tamba here munodakarira here aiwaka tete vedu vepa masvingo amai vepa bikita tadzoka zvakare vauya nenhau imwe yavanoda kuti vatitaure nhau yakati koshei yatinoda kuti tibatsirane pazara nhasi ehe tirikuda kutaura nhau yenzeve nzeve vanana mai yekukweva nzeve nzeve nhau yekukweva madhoiri aiwa vamwe vanoti madhoiri vamwe vanoti nzeve vamwe vanoti matintini aiwaka tinodana nemazita anoita kuti tirerukirwe iwe urerukirwe uchinzwa inini ndorerukirwa wakandinzwa pane vanhu vazhinji vanotaura kuti hanzi munowesta time munomakwevere chihana kana zvaanoshanda kushayiwa rimwe basa rekuita here ini handipfeva dzimwana wamwene handiotambisa time yangu ndichifadzana vana vamwene but kune vamwe vanhu vanozvifarirawo izvi saka mavhidhiosi edu atinenge tichisa pano guys mavhidhiosi andirikisa pano vazukuru ngaatorwe nevanenge vamafarira vanenge vachimafarira ndo vanomatora vasina kumafarira aiwa darika izvenyu muchienda kumberi aiwa mune kodzero yekudarika muchienda kana zvisina kudii zvisina kufadza tinongomapa chete kune vanomafarira angoripo pakudzidzisana chete kwete pakuda kuti tirwisane kana kuti kudi aiwa mavhidhiosi edu ndeekudzidzisana saka nhasi ndinoda kuti ndibatsire muzukuru wangu kune uyo anotanza hana kana nebasa rose handingasweriri ndichifadza mwana wavamwene aiwa madhoiri azire kuti ufadze mwana wavamwene ane zvaanotobatsirawo pauri anditi ona mai anobatsira zvakanyanya anobatsira kuti usanyaya kupindwa nemhepo vanhu vazhinji mungacherechedza vanhu vazhinji vane ngubani aiwa kavana matintini kushure kwavo handikunenge kwakangoshama kunenge kwangotiwo mhepo ichipinda ehe saka tatiti kubatsirei ipapo tatiri kubatsirei ipapo vanhu vazhinji vane matintini kashoma kuti aite trash why because matintini aya anofirita anofirita mhepo ikauya ine guruva panopinda guruva mukati umu tsvina yese aii pindi inovharirwa nematintini saka ndamboti ndikubatsire muzukuru kuti aiwa usafungidzira kuti paya patinenge tichiti kwevai matintini tinenge tichiti kweverai vana nababa aiwa uri kutozvikwevera for your own benefits for your own benefits muzukuru saka tangoti tibatsirane kanaika tati tibatsirane tionesane tichingoudzana kuti aiwa matintini haasi ababa chete chero newewo ane zvaanokubatsira saka ndamboti ndiuye ndibatsirane nhasi tichitaura nhasi tirikuda kutaura nezvechinhu 1 tinomboya tichitaura zvinhu zvakawanda wanda tirikuda kutaura nezvechinhu 1 why because vanhu vazhinji vandiri kutaura navo vanhu vazhinji vari kuuya kuseri anoti inini tete ndakatoenda kunguva ndakatoenda kupiriyodhi saka zvichaita here kuti ndinge ndichakweva saka tete vari kuti zvinoita inini ndiri kuti tora nhundurwa kana wakambogeza kana wangaogeza nhundurwa kawani muzukuru tatitora nhundurwa nhundurwa kawani nhundurwa woikachakacha wotora muti womunhundurwa uyo wobva wozvizorera zorera pamatintini naika zorera pamatintini ukazviita ka4 aiwa unenge watova bho unenge wakati wa bho saka tiri kuti wozviite panguva younenge uri kunguva kana uri kunguva ndopazvinoita anokasira kudii anokasira kusimuka kana kuti uchangopedza uchangopedza kungoti wangopedza tongoti nhasi wapedza chitangidzira kutoti wakutotanga 4 days chaidzo chaidzo unodzoka panapo uchidzoka netestimoni uchindodzwa kuti tete zvinhu zviya zvamaitaura zvazodii zvazoitika saka tiri kuti iwo unotora muto wako wenhundurwa wozodzera pamatintini womazodzera woregera asi zvinorwadza handidi kunyeperai zvinorwadza zvinokakata zvinoshinya anitombozvimba pakuzvimba kuya kwaanenge achiita mangwana ukadzoka uchipama uchizorera futi rakachazvimba kudaro zvinoita kuti anotunga achitodi andokukura kwacho kwaanenge achiita ndokukura kwacho kwaanenge achiita saka ndati inini zviite kwemazuva mangani 4 days chaidzo chaidzo 4 days ndochadhogo unenge watopedzera ini unenge wapedzera unenge wapedza masports muzukuru ukaita 4 days unenge wapedza masports saka tangoti tuye tibatsirane nhaika musazoti tete havana kutiudza dzimwe methodi dzinokasira iriko yenzungu yenzungu iriko inokasirawo yemuchristmas tree iriko inokasira yemadhabhura iriko inokasira yezvirimwa rimwa iriko inokasirawo but inozokurirwa neiyi yatazounza pazuva ranhasi yatati nhundurwa nhundurwa ndokumberi nhundurwa ndoinopedzera kana takutaura pane vanhu vakanonoka tiri kutaura pavanhu vakanonoka kukweva matintini nhaika tiri kutaura nezvevazukuru vangu vaya vakanga vasingateereri pavaiudzwa kunzi kwevai kana kuti tiri kutaura nezvevamwe vasina kuwana ruzivo kusvikira iko zvino akungozviona zvakungotenderera pamasocial media mumwe akazonozviona akazonoudzwa nemurume umwe akazonodii handiti mumwe akazotanga kuzvionera kune vamwe handiti maona manje saka isusu tiri kuti aiwa kana wakanonoka chishandisa nhundurwa tora nhundurwa yako uzorere ndiri kudzokorodza vazukuru kuti tinzwisisane tatichitora nhundurwa uzorere waizorera haukweve nokuti zvinenge zvichirwadza anenge achiri kurwadza autombomakweve zorera panguva younenge uri kunguva panguva chingozviita uri kupiri
iriyo chingozviita panguva yaunenge uri kumazuva ako. Ndofunga ndataura zvakajeka vazukuru, ndofunga ndataura zvakajekesesa. Aiwa kavazukuru, tisazokanganwa kusubscribe to our YouTube channel. Tisazokanganwa kusubscribe to our YouTube channel. Thank you so much for watching. Thank you so much. God bless you. Tisakanganwa futizve kuwacha mavideos edu naika tisakanganwa kuwacha mavideos edu tete sezvamunongoziva kubva kare nakare kubva gore rapera aiwa tete munongovaziva kuti vanounza vanenge vachingotiunzira zvakasiyana siyana zvidobidobi zvimutakunanzva zvavanenge vachiudza zuva nezuva zvokuti tingaita sei sevanhu vechikadzi tingaita sei sevanhu vechirume kunyanyanya dzemukati dzemuimba yemukati munozviziva kuti tete vanodzifarira ndo dzavanofarira kuunza pano saka inini ndiri kuti vazukuru stay tuned kana wanga usati wasubscribe to our YouTube chito subscribe izvezvi kuti usadarikirwa kana neimwe chete nyaya kana wako kana uri returning subscribe I thank you so much God bless you aiwa tinokukutendai rambai makadaro bye bye.